WhatsApp channel ya comrade Nyokayemabhunu yayekwa. This is the current situation right now. Ndo zvinhu zviri kutoitika iko zvinezvi. Ndangoti ndikuya pamuri pa channel yenyu, channel yevanhu kule TV kuti ndikuzivisei zvinhu zviri kuitika. Ende kuona zvinhu zvakudai so zvinongoreva zvega zvapachena kuti ZANU-PF yabvuma, yakundikana, yapanika, yakunzwa mudumbu because of zvinhu zviri kuitika muma streets iko zvinezvi, because of pressure yakubva kuna Mudarageza. Mudarageza paakangobudikira achitanga kuadressa vanhu. Nhasi ndobva auya zvekare na 8:30 makuseni achitaura kuti hapasisina chekumirira, ari kudedzera kuti fofa chakabhondoka. So ipo vanhu ava mafungidziro ava vari kuita, vari kufungidzira kuti pamwe zvichida Nyokayemabhunu ndiyega munhu aripo pakungomobilize vanhu. But a lot of people have been asking me different questions. Kuliend zvinofamba sei pakuzonzi WhatsApp channel inosvika pakunzi pakuyekwa. You know guys, it's not easy kunzi WhatsApp yayekwa. Hazvisi nyore izvozvo, hazvisi zvinhu zviri easy zvokungorekana chimunzi yayekwa. But isusu zvatinongoziva unongoita 2 steps verification semunhu ari mustruggle. This struggle is not that easy yekuti unongotanga ngoshandisa chiWhatsApp chega chichinherera. Ende takatarisa WhatsApp channel iyi ine vanhu vanga vakawanda vakaconnectwa ipapo vaitaura zvinhu zvakasiyana. But it's a topic for another day. Tinozotaura nezvazvo kuti tinyatsoonesa chichiri kuitika because zvinhu zviri kusendwa ipapo pa WhatsApp channel ya Nyokayemabhunu kana mukazviona hedi ayaya munotonyazonoti vakafa vakazorora shuwa because zvinhu zvisangana nedhiri, zvinhu zvisangana nebasa rese zviri kusendwa. But we don't panic about nyaya dzakaita seidzodzo because WhatsApp is just zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. And the other thing, inini zvangoregedza ndingogara ndangokuonesai handichikidzirwe nezvemutv because makozi ari kufonerwa. I think ukabvunza munhu wese anoita zvesocial media parachi vafonerwa nemakozi asinganzwisisike, zvinamba zvikangohaidika. Inini ndonyatsokudaira, ndonyatsokupindura zvauri kuda because handana chandotya. Handitoka wakatonditarisa maybe munenge muchionawo fiye. Ndakatodzidziswa naMudarageza kuti ukanditarisa face yangu uri kuona any fear. So hatina zvemutv zvatinotya. So zvaitika panapa pa Nyokayemabhunu WhatsApp channel pane ndikirini yatanga kusendwa panapa. Pane ndikirini yatanga kusendwa ikanzoni comrade and friends, after a deep introspection I've come to realize that we have taken a wrong route. Togona pamwe pacho Jakarta mislead with excitement name election result from Botswana and South Africa. My comrades, ngati mirei cause President Mnangagwa legitimate and won election twice. Ndangandati let's wait until 2028 and see if he isn't saying the truth about not extending term of office. Then we can rekindle our revolution. Izvezvi we are now suffering in other countries. Vana comrade Geza now living like rats. Let's give him a chance and see after 2028 all the same. Atingaite upenyu wekungoshora nyika yedu every now and again like wopo chingono. We can't have a situation where we urge vana vevanhu on social media to go break the law and do risk adventures isu tiri out of the country in our homes. Next time let's be counted tiri pamberi kuti vanhu vaone kuti we mean business. And if musingagone reality let's entertain ourselves ka anti vapedza zvavo ndo vanhu vacho vatiri kuona kuti ndo vanga vayeka nigirikini yava Nyokayemabhunu ndakazvitarisa. But before that panga pabva kusendwa final push link reku YouTube rekuti vanhu vaende ku nigirikini yavageza final push kuti vanonzwa the address yanga ichitwa na comrade Bombshell. So this is the situation right now yatasvika iko zvine senyika yekuti manigirikini akungonza rungoyekwa. You know the funny thing is tozviziva zvedu kwaona chinzi nigirikini yayekwa tongotakatombokutarisa kumeso totanga kuseka. But it's just on nyaya iyoyi we are waiting for Nyokayemabhunu kuti azvitaurire ega nyatso explain kuti chii chiri kunyatsoitika because normally ukaona wanzwa yekwa isedha munhu wakatopa access into that WhatsApp channel, munhu kuti anenge atori pa side ndiye anenge atoita chimero chekutotengesa deal because iko zvinezvi ZANU-PF yacho ningirikini nerimwe team rese vari busy kuda kutoita counter kuma social media because they know very well kuti hey kana zvichinge zvatotanga kudai so vanhu ma social media vakatanga kupindira, vanhu vakatanga kudidi zvinhu zvakaenda pane rimwe stage and zvinozoita out of hand. Saka ndo zvinhu zvavari kunyatso make sure iko zvinezvi kuti vastopa zvese izvozvo zviri kuitika pakaipa hama dzadiwa. Ina handisi kuziva kuti nyaya iyi takatoitarisa ichasvika kupi, zvichaperera kupi. But let's wait
for Nyokayemabhunu wacho kuti auye achinyatsotaura kuti chichiri kunyatsoitika. We are trying to get in touch with him but hapana kana any ningirikini iri kuningirina pane nhamba dzacho dzatanga chifungidzira kuti ndo dzaari kushandisa dzacho, hapana kana one iri kutopinda. In fact dziri kungoti dudu, hapana kana phone call iri kukwanisa kupinda. Ende zvekutoti kana pana chinga ane nhamba dzake kana kuti pane ari kuningirikina izvo, so munokwanisa kugara matibata moticonnecta naye tomboonesana, tombomunza pana pachano anyatsotaura nyaya yacho kuti what is going on, because aiona kati ngati tasvika patasvika ipapapa senyika patava ipapapa muri kungopaziva patava zvinhu zvosvika pakuzoneso. Saka ndonyaya panapa ndisina westa time yenyu, regedza ndikusiyei makateerera zviri kutaurwa nevamwe, timbomhanya tinotsvaga Nyokayemabhunu kuti chii chiri kunyatsoitika kuti akwanise kuexplaina. Ndisati ndapedza nguva yenyu, ndisati ndakanganwa, ndisati ndaenda, kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa kambani yako wobva wavhurirwa FNB business account usina work permit, bata veeducation research ana mukoma owen vanozvigona, ndo basa ravo. Ikambani hombe yakazvipira kuti ichabatsira maZimbabweans vangori nemavalid passport chete kuvavhurira makambani nekuvarejistera maFNB business account. So zvakakosha izvozvo kuti ugare une kambani yako uri registered kuti uzokwanisawo kubata matenda nekuita zvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvichizokubatsira muupenyu. Zvamanje sare makateerera audio sekutaura kwandazviita, muzondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya yacho iyo. Timbomhanya notsvaga Nyokayemabhunu kuti chii chiri kuitika kwaari. Morning kune morning vana veZimbabwe. Siri kutofara. Unonzwa mumwe munhu achibuda pachena kuti Zimbabwe kuna mabhizinesi. Ipi bhizinesi iri kushanda? Hapana bhizinesi iri kushanda. Ndiani unoona ari kushanda? Hakuna ticha ari kushanda, hakuna mucivil servant ari kukora mari, pensheni yacho yakadliwa yose. Saka kana ukaona mumwe munhu achibuda achiti makadai, unoreva chii? Nyika yeZimbabwe yagara yakafa kufa kare. Vanhu varipo vese hapana kana varipo kana munhu wakamboona isekta inonzi bhengi harishandi, mupurisa hashandi, mupurisa anobhadhara mari, mupurisa adowa mbavha, ndodzadowa mbavha hombe muZimbabwe. Hapana chiripo. Isi tinotosapota zviri kuitika izvozvo. Takamirira kuti Chamisa should be the president. Ndo chinhu chokutanga ichocho. Munhu anohla Mwari, munhu anohla kurarama kwavanhu, kwete munhu anoita zvinoshanda. Unoziva kuti chero ukasvika kumwe unotoona yango kumba unoona mukoma wako vamwe vakakurira imomo kuti vakatora culture yekutambura kuita sokuti ndo New Zimbabwe, kuti iwe usadai tinofa, munourawa nei takagara takafa. Kana iwe uchitadza kuviga mai vako kana hama yako yafa wotaura kuti nyika yakasununguka. Haina kusununguka nyika hainambosununguka kana. Takatonyura but kuti tinotofara nezviri kuitika isisu. Pressure pamberi. Zimbabwe for us. Nyika haifani kuva yemunhu, nyika inofana kuva vanhu vane power nenyika macitizen. Varidzi venyika vanhu vanogara munyika mavo. Hatidi kana zvakawanda. Stay away yakanakira chinhu wani kuti kana ukanosungwa uri kurodi toziva kuti wanga uchitsvagei kurodi kwacho. Hakuna anouya achiti mupurisa wasunga munhu, hakuna anouya achiti ndadzvinyirirwa uzvigerere kumba kwako. Kune mupurisa angauya kumba achisunga munhu akazvigarira kumba? Hakuna zvakadaro. So ore zvokuti vanhu vachasungwa vachaita sei hazvishandi zvese izvozvo. Ndo zvinhu zvinofana ngogara zvakagadzirwa navanhu veZimbabwe zvokudzidzisa kuti kubatana pasina norwa nomumwe asina chii. That's why I like kuna Chamisa. Chamisa anorizena akatozviona kuti zvese zvaunoona zvese akataura kuti hapana chaunoenda politics yose kana ukaenda inonzi ambiguity. Panobuda ambiguity panongobuda kuonekwa kuti munhu iwe uchifungidzira kuti vanhu vanoda kugwa newe wanikwa kuti hapana kana munhu anoda kugwa newe, vanhu vose vanoda kubvisa iwe. Ndo zvinhu zvinonakidza izvozvo. I'm very very happy kunzwisisa kuti vana veZimbabwe vanogona kushanda pamwe. Even ukaenda kuna Chiwenga chaiko unotoona kuti that's why dzimwe nguva akaita general for nguva yakareba, akagona kuchengeta nyika, akanga ane hana isinganyanyi kurova zvakasimba sere. Because kana ukateera zviri kuitika zvese nezviri kubuda zvese unotoona kuti panhu pacho pakaoma. Hai, tinofara isisu tinotofara nezvamuri kuita. Uziva kuti kana wadouya iwe kulendi zvinhu zvese zvakanaka zvese unotogona kumaneja kupa kuti uone kuti chokwadi chiripo. Unoziva kuti uri munhu anopredicta zvinhu zvinobuda, zvinhu zvakaonekwa pachena ndo zviripo. Hapana chinhu chofana mbodzoka kumashure, zvinhu zvofana ngoramba zvakakonywa zvakadaro. We need peace. Let's suffer.
tanyanya kusafa nguva yakareba tisina kuita. So let's work together. We'll see what is going to happen next. Leadership tinayo muZimbabwe. We have got so many people who can lead us.